Uya panodziya manofoti Kutambira kure. Ana mutape vari vaviri tese ukoko mutape. Ah, Kana mutori nezvipande. Eh, zvakatarirewo. Kana mune zvipande toona mutape mutape 1 mutape 2. Mutape ani? Eh, Ndidzimani. Nditimani. Mutape. Tarisa kuno. Sini yenyu ideruko. Eh, tungorano Iwe wani. Nditimani ndokudi. Mazita kusiyana. Iwe unonzi Chitimani here first name? Ah, first name is Timothy. Timothy Chitimani Deruko. Kuchitimani nobvepi? Ibuzita rebhuku. Oh, but kutori nemumwe munhu ane surname yekuti Chitimani ikoko. Eh, rinoisa repo ibhuku. But mese muri Deruko. Deruko. Ndimukoma nemunin'ina. Ehe. Mazvoona manje. Saka guys, tamuka timboratidza fashion yatika nhasi. Tamuka na 4 am kwakusina kumira mushe. Tamukuona Udavira zve. Ah, woshe. mukuona cheka plastering iri kuitwa mashure ukukuku. Saka iri Ah, zuva ranhasi kunozobira tatodii? Kukwana here apo. Tatova pamwe so. Uripo negura zve. Ngatimboimba ana mutape. Eh. Sisi Shero ndiyani aronga izvi? Aiwa, vone mutapani auye kuti akariba. Oh, right. Imbai mutape. Nasana kudhakwa. Ah, imbai mutape kana. Ini ndachida kutenda mabhiridhi. Imbai mutape. Ewe imba mari womani. Ndoda kuda tende. Ndoda kuzvidhina ndokurumbura zvidhina izvo. Tsitsi babai. Kuda kumhanyira ku Mabhiridha edu tinobata neruoko rine simba. Tinobata neruoko rine simba. Sisi Shero tinobata neruoko rine simba. Tinobata neruoko rine simba. Iwe ndakure Ainya. Usati gure Zvakaita ndina kugura. Oh my goodness, nhasi yo. Pano si mombe dzikutondivhunduka tiki voice rangu rinonyanya. Tsitsi. Mama. Saka ava dzedza ava ndevekupi ndevekwa mai wei ndevekwa kanzera vauya nepixent pixent vauya nepixent handizivi kuti second load inochabvuma here kunanotora apa vanga vati hanzi kana zvitina zvo zviripo mobva matitakurirawo zvitina ndidedi vako handava ndaenda kundotenga peturu paya paya ndingadzokera Eh, hawana zvaunoona aiwazve akati ndadzokera kwechiti tatadza kusangana nemi sei mafamba sei Hmm? Hai, izvozvi handina pesa ivowo sei musina kundiona panabva kumba ndaenda kumatakada ndikadzokera nemunin'i wako ndikasvika vakatibvunza kuti tasangana nemi here kana ndakumbokuonai Ehe. Vakati zvoni hanzi zvoni ndinofanira kunge ndiri mabest friends nemi nhasi. Anonetsa apa ndine kwandimutape. Mukwasha wangu ari kudaro. Saka apa mutape muri kuti zvitinha izvi kupa unoondonyora imba. Tatoenda nani? Apa zvitinha tikaondonyora zve zvifanira kutopinda. Techibvisa chiisa mungoro. Pane zvimwe zvakangoduna zviri pasi zviri kusara. Saka apa toita sei nhaiwe? Ishmael, toita sei? Saka imwe load handiti tadero ka tofanira kunoisa zvitina pasi bo vatanzi mutitakurirewo shuwa aiwa tovafonera ah tovafonera shamwari bo saka toita sei Isusu ngatidai. Avo ngavati madhiri avo wandiri. Masango andikubva kwandava mvura pamvura. Ati pamba pangu papayaka ndeapa pacho pamasango ndeapa anokumbira mvura kumasango togona kukumbira. abo Kucharingudzoka kure. Saka bo saka mapa makunotora rimwe handiti abo eh oh Kushandisa masango iri pamvura. Kuti masango akupedza mvura yakavhura zvidhina zviroko. Zvino zvatopera zvatopasi. Pamadhiri pamundangu pa. Odini. Zvotodai. Saka ndo zviripo izvi guys chimbouya mutape chimbouyawo pavhidhio mumbotaura for the first time. Aiwa, ndotaura nani uchienda. Uye kuno Oh, ah, ndakutaura Unotaura ziti. newe padhuze. Auzoona ndoti taona wega mutape zvobuda izvi. Right, mutape uye pinde muno. Mutape, angasena mutape yese guys. Eh, navapongo. Right, mutape zviri sei mutape mutape come come here. Pamambiri Jesu akati. Sundira pa uya panodziya manofoti umo. Sotambira kure. Eh. Ana mutape vari vaviri tese ukoko mutape. Ah, ndotosara Kana mutori nezvipande. Eh, ndakatarayo. Kana mune zvipande toona mutape mutape 1 mutape 2. Mutape ani? Eh, Chidzimani. Mchitimani. Mutape. Tasakuno. Sini piyenyese iderugo. Eh. Tungorano Iwe wani. Chitimani ndokudi. Mazita kusiyana. Iwe unonzi Chitimani here first name. Ah, first name Timothy. Timothy Chitimani Derugo. Ko Chitimani nobvepi? Ibuzita rebhuku. Oh, but kutori nemumwe munhu ane surname yekuti Chitimani ikoko. Eh, rinoisa repo iri futi. But mese muri Derugo. Deruko. Ndimukoma nemunin'ina. Ehe. Mazvoona manje. Saka guys, tamuka timboratidza fashion yatika nhasi. Tamuka na 4 am kwakusina kumira mushe. Tamukuona Kudavira zve. Ah, shero. mukuona cheka plastering iri kuitwa mashure ukukuku. Saka iri richimboudzai kuti senge type yeivhu renyu iri rikatsemukira kudai mozodii. Ah, pavano pavano pavanogwara Vanocheka zvovhara. paya. Zvobva zvabva. Eh, Zvovharana. Saka takuplasta mukati I think from there koiswa mafloors. Eh, tichangoona zvinhu zvezvibatana zvakadidi but at least eh, nemadhina mutuna zvinongoita zvose mutambi hamusambombotaura pavhidhiyo ava vakamboimba vakafarwa nevanhu vakaimbaimba saka imi Kutaura chimbotaura ndigoni chandokuita Ndinogoni. ndokoti thanks thanks kwewewo shewewo. We wakauya unono kwedu kunoga kuzotigadzisira musha wedu. Ende unenge ukunaka. Zvese wakafenza. Ende musha wacho haudyiwe futi nemombe nokuti mazengi. Asi zvakamboonekwa. Icho chimboimba munogona kuimba here? Handigoni kuimba ndakapera inzwi nemasese. Kuda kwei Masese anowanwana. Mai chauke chimboyai mai kira vaya vaenda kupiko right mboya mbotaura imi tine story guys tine story time namai chauke. Mai chauke taure chiu. Muri sei? Ndiripo uya padhuze namai chauke. Ya, ini ndinopa kutenda nezvinoitwa izvi. Imba iyi yakutopera, vakutoplasta. Sudesu. Tiri kutoita basa. Fixen ndiri kutouya ndozvamunoona izvi. Ibvai padhuze Ndiri jecha chii zvese. Mabhiridha ari Uye kurova basa muvidhiyo. haasi kumira. Indai Mazuro handisi Mazuro kumira vamwe vanhu. pabasa. Tiri kutoshanda. Ende mabatsiro atiri kuita ka zvotonakidza nokuti mabhiridha acho ari fast fast. Saka nesu ka tiri kutomhanya mhanya nezvidhina piksend vachisenga tichidii. Haa tinopa kutenda. Haa zuva ranhasi kunozobira tatodii. Kukwana here apo? Tatova pamwe so. Uripo negura zve. Ngatimboimba ana mutape. Sisi Shero ndiyani aronga izvi? Aiwa uri mutapani auye kuti akari Oh, right. Imbai mutape. basa. Haa imbai mutape kana ini ndachida kutenda mabhiridha. Imbai mutape. Weimba maroma ndoda kuda tende. Ndoda kuzvidhina ndokurumbura zvidhina izvo. Tsetsi babai. Kuda kumhanyira kusvika. Mabhiridha edu tinobata neruoko rine simba. Tinobata neruoko rine simba. Sisi Shero tinobata neruoko rine simba. Tinobata neruoko rine simba. Iwe ndakure mhaka. Ainya. Usati gure. Zvakaita ndina kugura. Mabhirija edu akanibata neruoko rine simba. Akanibata neruoko rine simba. Mabhirija edu akanibata neruoko rine simba. Ari kuvaka neruoko. Mabhirija edu ari kuvaka neruoko Chimbobatai. rine simba. Ari kuvaka neruoko rine simba. Ari kuvaka neruoko rine simba. Ari kuvaka neruoko Tete rine gura simba. purake. Vabiki vedu rine simba, ari kubika neruoko rine simba. Edu ari kuvaka neruoko rine simba, ari kuvaka neruoko rine simba. Mabhiridha edu ari kuvaka neruoko rine simba, ari kuvaka neruoko. Masabhuku edu ari kubata neruoko rine simba, anotibata neruoko rine simba. Ana Mutape vari kubata neruoko rine simba, vari kubata neruoko rine simba. Sisi vari kubata neruoko rine simba, anotibata neruoko rine simba. Mabhiridha acho ari kuvaka neruoko rine simba, ari kuvaka. Haidodambura. Vanofanira kuva netira ma4 ava, mozati 4 o'clock kuti aya kunoku. Yes. Amanimatinini ka enda kutanga kuti ndairova nevana bhiridha wazvo iwe tirasitega. Anzi chii?